Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Rufara kusangana mangwanani anhasi musi wa11 chiri chitatu, then tatorara takurumidza kumuka mangwana torara nhasi, torara futi mangwana tokurumidza kumuka, date rejudgment rinenge richisvika. So hatipo pakuneta. Tinoziva hedu kuti zvese zvinenge zvichiitika izvi zvinotidzorera kumashure nekutitsondoresa pamwe, asi hatineti. Taakutosvika, judgment iri kukontinya mangwana 10 o'clock. Ngatizonge tese taapa Randburg Magistrate Court. Nhasi tikakurumidza kurara tinotomuka ratova zuva rejudgment. So tinoda kutenda tese takamirira judgment tiri pano, tinozitenda izvozvo. Chingungundengu ichi, moto weNineveh, hausi kuzodzoka kumashure sezvinotaurwa nemakomureds ese kuti ndicho chingungundengu chichatakura mwana wese weZimbabwe tichienda kumberi, nenyaya yekuti taratidza chidokwa-dokwa chekubatirana pabasa nekuva neunity regardless yekumapato kwatinobva, mabackgrounds atinawo. Pataita dambudziko rino ndopataona mwana wese weZimbabwe auya kuzobatirana nevamwe, whether ari kumasvingo, ari kuManicaland, koBulawayo, eBinga, Mozambique, Australia, UK, America. We saw others from Germany. They came and gave a hand. I saw about $21 being sent to Zimbabwe by another fellow comrade from Germany last time. I think it's some last month ago. This means that this revolution is now well understood by all Zimbabweans. Ndosaka tichiti musasumuke sumuke, ngatirambe takagara takamirira makomrades ese, takawirirana isisu kuti basa redu nderekuita bring your commanders back on the ground. Wosimudzira basa, then chingungundengu choenda kumberi. That's the reason yatinayo pana comrade Nyokayemabhunu. Takadeedzera shutdown last time, tikanzwa vanhu vakatyidzirwa, vanhu vakaita sei. Aiwa, isisi hatisi kudzoka kumashure. Sekutaura kwatakaita, takati shutdown muchaita mega. Isisi hatina imwe yatichadeedzera. Takanzwa last week uko tikanzi food lovers kubroadway uko yaita shutdown. Tikati takakuudzai kuti vharai mashopu just one day to save your businesses, because the economic policies dziri kushanda muZimbabwe, they are not favorable for business. Izvo zvitiri kunzwa Pick n Pay kudanga mvura uko iri pashutdown. Bata yentumbani koBulawayo lapana ise shutdown. Main hardware in Bulawayo, wholesale in Bulawayo, takaudzwa maaudios achipiwa nezuro iri pashutdown. So a lot of businesses, they are being shut down naturally. Reason being, apasisina ease of doing business in Zimbabwe. So when we say close your shops and join the people of Zimbabwe, business people, you must understand. You cannot operate a business against the business principles and expect it to succeed. Unless kana utori chigananda. Yes, varipo vamwe vanozama vachienderera nemabusiness avo, but hazvina sustainability, it's a short term. Zviri kufaya nhasi, mangwana zvinenge zvadonha. We understand even during Mugabe's time, there was this issue of panic buying. Isisi takambotrayawo kuita mabusiness people katikarana maspas, matakshop. Waiti waenda unohodha zvinhu zvako mutakshop, watengesa woti mangwana ndiri kuenda kunoita restock, wosvika dhora radonha. Zvichikonzerwa naye wana Mnangagwa wanga wachiita panic buying. Those were instruments of sabotage. Mugabe aizongouya achingodzika paairport oti zvinhu ngazvidzike, aizosara kusvika kuState House maprice aanoma.
but vanenge vamhanya kunohodha nemutengo wakakwira mugaba asati adzoka, it means business ratodonha. What happened is against the business principles. Dona Mnangagwa is sabotage Mugabe in that case. But now the sabotage is within their system. They are ignoring the national treasure and put money in individual pockets. Through this new platform called the Zigananda platform, headquarters. Geopomona, you never hear of a company here, you just hear Dueli Singuai. Hey, Chakazoti, you never hear a company, you hear Tagwire. This and that, you never hear a company, you just hear Obey Chimuka. Zigananda, they say they are sabotaging each other. You will never be a successful president when you are surrounded by such criminals. That's the situation in Zimbabwe. So, Tinokudzai my business, we'll give you another chance, Bambera. When we say shut down so that you save your business, please listen to the voice of the people and the voice of the revolution. We want our children to be employed in mashop many more. Imi munongoramba makakura musoro muchiti aiwa ava vari kutaura zverevolution aiwa ngatisiyanei nazvo. Vamoti takambozviedza izvo hazvina kwazvakaita, makaedza zvipi? So ngatizobatirane neshutdown. Mangwana comrade Nyokayemabhunu vari kupinda mukoti 10 o'clock ngatisanganei paMajor Street Court. Then means ndiri kuona murungo dzirudzuta makepi muchikanda muchannel, please ngatisiyanei netsika iyoyo. Gadzirai makepi akanaka anomaketeka anoenda kuvanhu, vanhu vapfeke court mangwana. We understand more capes are going to be presented to court tomorrow. But means mamwe atiwimbisa izvozvo. Vakati no, tiri kumhanya comrade Saro akati atomuka, we are going to print more capes kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Using their money, not money yema contributions yatiri kuita. Then kana paine mamwe macomrades like what happened previously, vamwe comrade vakatibatsira vakaprinta about 10 capes vari wega. Munotibata kuinbox motaura kuti muda kubatsira paprinting yemacaps, zviri kuitika nhasi. Then toenderera kumberi neprinting. Takaona poll yakaiswa nemaadministrator nezuro zvikanzi munoda kumirira judgment yakomrade Nyokayemabhunu muri kupi? Ndaseka ndichisenderwa maresults, handina kunga ndaiona kuti yakaitika pachannel. Vamwe vakati toda kuenda kuFreedom Square kuAmeno muHarare uko. Vamwe vakati toda kuenda kuZimbabwe grounds. Vamwe vakati tikaona kuti Zimbabwe grounds ndo yakafarirwa neveruzhinji rweZimbabwe. Isisu we are doing things differently. Namba yenyu yeWhatsApp iripo, ndo yamunoita zvinhu zverevolution iyoyo. Saka wakasununguka vari kuHarare ikoko vanenge vachida kunomirira comrade Nyokayemabhunu muchidziya zuva paZimbabwe grounds, munongoenda musaungane kana kurongana muri group, chingoenda uri wega wosvika waamirira uri ipapo. This revolution is spiritual. Kungosvika kwako ipapo uine the agenda yekuti wakamirira comrade Nyokayemabhunu, the spirits dzaakutofara, zvaakutorekodwa kudenga. Motorera mafotos muripo, motisendera kuWhatsApp yenyu, tinowapa maadmins vanokuisirai kuchannel. We are unlocking all the evil spirits dziri kuita kuti nyika yeZimbabwe isikafambe. So zvinhu izvozvo zvinoitika in different areas. Lava vakobulawayo lizositeli kuti wena umeleli ukomrade Nyokayemabhunu kupi, uzisendeli stembe kuti ngilakisile lapha ngimeleli ukomrade Nyokayemabhunu judgment. Send those photos to us. In Masvingo, do the same. Manicaland, do the same. Kana uchicha kana ndakwira hako mugomo, kune makomo kumanicaland akawanda. Chimanimani ariko, Chipinge Tronza vari kunana Mount Selinda pasi apa, munogara muchitaura nesu kuma-inbox muchitiudza nyaya dzerevolution. Pinda muchirinda forest vakamirira comrade Nyokayemabhunu muri 5-7, motisendera maphotos.
Revolution cannot be centralized at one place. Let it happen everywhere. Go kwe kwa mtoko, Murewa everywhere. Let it happen. Let's hear your voice. Let's wait for the judgment ya comrade Nyokayemabhunu. Lapa siyabangena and we are not going backwards. So toda kutendai vari kuita macontribution to support your admins, rambai muchiita yenyu is fine. Kana pane major fundraising paita need tinozokuudzai isisu. Asi supportai administration zenyu dzikwanise kukuitirai basa. Then ndanchudzwa nemaadministration chinzi pakaiswa audio chinzi kune hama dzakomrade Nyokayemabhunu dziri kukumbira mari yekuenda court. Please, let's stop that nonsense. Means don't bring nonsense to the channels. We don't want to hear that anymore. There is no relative yakomrade Nyokayemabhunu asingazivi kuti basa riri kubatwa sei. We know vazhinji munenge muchida kuti mutaure naSaro akamuite meetings. Now I will never do that. I am here to facilitate kubuda kwa comrade Nyokayemabhunu chingungundengu chiende kumberi. Izvozvo is not going to help Saruwaka only, is going to help all Zimbabweans nemishamwari dzake muchabatsirikana ipapo. So when we are doing our work, please don't be our spokespersons. We put enough admins to take care of the affairs za comrade Nyokayemabhunu kuchitokisi, to take care of the affairs za comrade Nyokayemabhunu according to my lawyers, to take care of the affairs za comrade Nyokayemabhunu in terms of my securities epa court, to take care about the affairs za comrade Nyokayemabhunu at family level. So you cannot tell us kuti hanzi family members vari kushaya mari yekombi yekuya kuMagistrate Court. Isisu takaisa masystems ekuti they have a pocket which they hold. Yekuti they just notify the admins kuti toda kuita izvi, they use that man. Mari iyo yakabva kumaZimbabwe. Tisi takavabvumidza kuti vabatsirikane on that, because this man is not the family man yekwaComrade Nyokayemabhunu. Is the people's money to serve the revolutionary purposes. It is specifically targeting Comrade Nyokayemabhunu as a revolutionary. But we accepted and put in place the systems zekuti families dzinenge zibatsirwa sei. And the family members who are in charge, they really understand. Whenever help was needed, was transferred to them and they understand. And I'm sure Matt means one feedback kuseni vakati vari kutoshamiswa nazvo. Please, let's not bring my issues. Kana maita ma meetings ku background ikoko asine ine revolution. Do those meetings, don't bring them to the people of Zimbabwe. Tomorrow we are going to the court. Ngatidi kunonoka hii judgment hii ndekungoti ga 10 o'clock munhu wese ngaanga aripo. Wasina kuwana macaps, let's be there. Wana gogo wangu, I will make a chance yekuti nditaure nemi ndichakumhoresai muri pakoti ipapo. Takanzwa kuti maititsvaga nezuro. So ngatizouyei kukoti munhu wese takamirira judgment yaComrade Nyokayemabhunu. This revolution is not going backwards. Then tataura futi nyaya yekungonyora makepi mamuri kudzurudzwa asiyanai nazvo. Maakusekesa tiri kuona kumachannels kwana Change Radio. Waunza umanai revolution ipiko iri kunyora. Tsanangurirai kana muri kunyora mabhana, nyorai mabhana kana kucreate maflyers. Kana mchida graphic designers, I don't know vari kuzviita, means mutaurire ndivanani vari kukanda zvinhu zvakadaro muchannel. Vabatsire vadesignirwe zvinhu zvakanaka, whatever they want to write. Vabatsirwe vadesignirwe. Mangwana vange vainowo makepa akanyorwa zvavanofarira. So let's not move backwards in this revolution. This is not a small thing yekuti tinongoita zvekungoti zvatafunga toita. This is a people's revolution, so we must respect the processes and trust the leadership. Fundraising akaitwa kune dzimwe nzvimbo, I told my administrations ati kushanda nawo tikati musatore mari dziriko, koregai wabatsire nenzira dziriko. We don't have any money which we collected from any other admin except the money which we hold isisu. So kana mazosangana nehama dziri kuda mari, shandisai mari idzodzo muatakure muyaendese kukoti. Apo tabata tasiya. Back pa revolution. Tomorrow 10 o'clock Majistrate Randburg Court. We are waiting for the judgment ya Comrade Nyokayemabhunu.
We are not going or mincing our words there. Team riri kuita zvesecurity tokutendai mativimbisa zvekuseni kuti mangwana you are the first people kuga muri panzvimbo. Musadzokere kumashure. Ndakanzwa nawo comrade Nyokayemabhunu nezuro he was so happy kukuonai. Manga makachena makaenda kukoti imi. Ndo zvinoitika kana pari parevolution. Tarambai muchirova basa musadzoke kumashure. Whatever zvichazoitika kana pachazoita need yekuti tichazoita meetings nemacomrades ese tichakuudzai. After tapedza this mission yacomrade Nyokayemabhunu, we will never expose ourselves before the mission is done. Saka siyanai nemapressures amunenge muchiisa ekuti Saru akauya ataure nemi. Handiuiko. Inzwai zvatetaura muchannel because ndo zviri kuenderana nerevolution izvozvo. Saka pamberi nerevolution, pamberi neunity, pasi nezvigananda, let's maintain the focus. Our focus is Gananda. Pasi nazvo. Saka toda kutendai mhuri yeZimbabwe. Ngatitorei zvakanaka. Wachanga wakamirira comrade Nyokayemabhunu wherever places you are. Munge muchitisendera. Wari kuenda kuZimbabwe grounds. Endai gadzirai bhora rechikweshe. Munge muchitamba murimo muZimbabwe grounds imomo. Mukatisendera maphotos comrade 10 o'clock dzachaya takamirira judgment yacomrade Nyokayemabhunu. Tirumbotamba hedu bhora rechikweshe panapa. Ndinodziziya kaZimbabwe grounds. Ndo musha watakatangira politics. Saka endai musununguke magrounds edu. Taibhadhara mari dzekuti muchekererwe uswa nekuisa majura but toziva kuti izvezvi nehurumende yaMnangagwa muchiwa majura hoyo aakudonha. Vari munotisendera maphotos kana tazoita nzira dzekubatsira pamberi tozobatsira pamberi nerevolution pasi nezvigananda tatenda.